Ketina afumura Bruno achitaura kurara kwaakaita naye. Murovesa bhinzi kapa ndakaenda kuZimbabwe. Baba Ndakamurovesa bhinzi ndosaka asingabvi palive yangu. imi Ndakamudyisa bhinzi kumonomotapa hotel ramba kuti Izvi zvauya pamusana pekuti Maitt vava close naBruno. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. To share zvakare kuti video redu rifambe naika. So vakaita live nachishambwe nezuro manheru vachibva vataura zvakawanda. Ketina ari kuti iye akarara naBruno. Zvinhu zviremeka zvari kutaura. Kutapa hotel akadya futi kushope yake. Kore Bruno yakakura sei goningira wataura iri mbona mataka akadora ndosaka uchiona sina basa nakudai namarebera vakaita iwe unoti vanekadora rei usada kunyepa musoro wawo muhombeka uya ana kureba mapiki chakafupi sewe ndimi kama Ketina ari kurondedzera kuti havana kudanana asi Ketty akanga ane contract yekuti advertise Bruno Furnitures achibva adecide kuti aiwa vachatanga vanorara vese vakarara vese kumaoffices ake ari kuWillowville vachibva vazorara vese kumonomotapa buildings kuri kunzi kana uchida Bruno uya uzvirambe ipo pano. Bruno haana kuzombokomenda kuri kunzi unoziva kuti ndakamira sei kana ndakashama uye ini ndinoziva nhengo yako abva angotaura Ketina akaburitsa mugoti wake kuti amezhe size yaBruno kuri kunzi Bruno iti mudora. Zvinorwadza mwoyo guys. Kudhila nevanhu vanenge vana Ketina vanokufumura pavanhu vachikunyadzisa zvakadaro. Pamwe pacho unogona kuona kuti aiwa maybe hapatorina zvedora zviri kutaurwa but bitterness ka yekuti iko zvino close kuna Maitt. Saka Cat family zvinomurwadza zvikuru because Bruno actually went to Maitt's house and gave her a new couch that is worth $1,900. Abva arisa zvakare kuadvertise achibva anyora akati aiwa ini ndiri kupa Maitt couch as a welcome gift nekuti takashandidzana navo zvakanaka asi for everyone who wants to buy this one can come and buy it for $1,900. So Ketina hazvina kumubata zvakanaka achibva decide kuataka Bruno wacho nekumu-expose pane zvavakaita vakavhara madoors. If you do something behind closed doors, why would you come and expose someone per Facebook? Why would you do that? And Ketina, there are a lot of times that she brings about a lot of content unfiltered. And yes, I know when the content is unfiltered. And then later on, she will just say, it was content. But unenge wato kanganisa image yemunhu. Bruno is married. Kuri kunzi mupostori ane madzimai akawanda asi anonzi anoda vasikana ndosaka akagona kuzorara naKetina. Ketina anoti iye it did not take a lot of convincing on her part because ati iye she's very generous nekurara navanhu anogona kudii kungorara newe pasina strings attached. Anoti iye she does it for fun kana abuda aenda kuholiday anogona kungonohuka up nasomeone kuti vangonakirwa. Ndozvimwe chete zvakaitika pana Bruno. Kuri kunzi pavakapedza kuita zvavakaita izvozvo Bruno akabva ati Ketty amuadvertisere masofa achibva aita kuadvertise masofa kuye Bruno achibva amubhadhara $50 yekuti ndo mari yaanga ashandisa kuuya kuzomuona achibva zvakare atengera sisi vaKetina grocery. Kuri kunzi grocery racho rakaenda mota yakaita kugara pasi kuita seichabhenda chasi yakasenga grocery rakabva kuna Bruno Furnitures richienda kwasisi vaKetina nanhasi vachiri kudya vachiseva negrocery raBruno. Ketina munhu asiri right zvachose nekuti kana uchinge waita zvinhu nomunhu hapana need yekutaura zvinhu zvakadaro. Handiti madeals here amunenge madini maitirana kuseri iwe wamuadvertiserawo iye akabva abhadharawo in cash and kind. Saka zvichine basa rei iye ambobuda here achitaura kuti Ketina akashama akadai haana kudaro because anorespecta the relationship yebusiness ravanga vapinda mariri. So mazepe anga achinakirwa nenyaya yacho zvachose vachiseka asi ndo zvabuda izvozvizvi zvekuti Ketina afumura
kurara kwavakaita kumonomotapa hotel achiti ende Bruno aitonyara nazvo nekuti ketina mukuru zvachose kuna Bruno is actually 26 or 27. Saka munhu wechidiki paakabhuka kumonomotapa akavapa kadhi rekuti vanopindisa muhotel ivo sisiketi. Saka iye aiti kana asvika oti pareception ndiri kuenda kunoona mother, so ndosaka vaimupa access because he was very embarrassed by the whole thing. At least he's got a conscience guys, anotombonyarawo kana achiita zvinhu zvisina maturo. So aipinda muhotel nekadhi iroro achiti ari kunoona mother. Zviri kutaurirwa pakuti chii, pakuti izvoni ati zvoni ndapa Maitt sofa nekuti ndivo mother. Ketina akati aiwaka mukomana ukawa achiti mother anogona kuva achitodya pana Maitt ipapo, ndo mavandiro anoita, anongoti mother kumunhu wese. So ndo nyaya dziri mumamana edu guys, mumastreets umu muri kubvira Bruno adecida iye kubva angozvinyarara. And I think as part of Cat family, he is also taking the strategy akaudzwa namaitt kuti you just have to keep quiet. Haungarwisanika nevanhu vanongozvitaurira vachizara nzvimbo yese. You just need to keep quiet. Ongotarisa, inogona kuva itori bitterness, panogona kuva pasina kuitika zvinhu zvakadaro. Then sisimeki kuri kunze kambani yavari kushandira inogona kungovhara anytime nekuti hameno zviri kuitika nemacos ikoko. So mazepe ari kuti iye hachisina basa nazvo zvemacos because anytime zvinogona kungovharwa. And sisimeki pavachadzoka vachange vasina mari, vachanga vakukwereta kunana mazepe. Mazepe ari kuti iye adecida kuzvigarira hake kuSouth Africa ikoko, achishanda achiunganidza mari yake zvokuti achatozokweretesa vana sisimeki pavachadzoka. Maiazoe vabva vangomubloka, and he also wrote a long letter achitaura nyaya yake kubloka. Ati zvoni, Maiazoe blocked me again. Let me tell you mama, I don't wish to be part of your family or any help from you. Kutaura kwandaita zvekambani imhosva. Munomatengeserei macos? And yangu nemi haiperi. Mama ndakachema zvikakwana. Now I'm okay. And ndichakuchemedzai kusvika mandiudza kuti mandiblokerei. Zvekambani idrama. There is more drama rangu nemi makangamwa. Wait for me tomorrow. Ndichakubhlokesai. Kwatobva kwakasiyana siyana. Munzai vanondiziva. Mandisota, you blocked me for nothing. Saka mazepe is out there with guns blazing against Maiazoe. Achiti aiwa kaMaiazoe amundibloki nekuti ndiri kukuexposai nyaya yekambani yenyu inotengesa macos. Ko vanhu vanozviitireko zvekutengesa macos? Mazepe ati aiwa iye achabatana naDr Mutigimu Tigazi kuti vazvigarire zvavo vachishandira varungu vavo sezvavanga vachingoita. Kuupenyu kahuri kungoenderera mberi. UK haisiri your answer. Maybe kune vamwe you just need to stay put. Kuvanhu vari kungoenderera kamberi neupenyu.